Muri Zimbabwe muri rudadi sonasira rimwe zuva chirongwa Another Level. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ndofunga muimbi amuri kuona ndinaye haasi mutsva kwamuri munomuziva. Asi asati ataura zita rake ka regai ambotiimbira munoziva drill racho. Mukoma imbotiti turu tinzwe veruzhinji vasingakuziva vabva vatanga kukuzivai. Nekuti vazhinji vanoziva nziyo vasingazivi muridzi wenziyo atotenda mukuru wangu muromo chinyarara mesanonaya iwa chinyarara mesanonaya zvikanzi ndevaniko vana baba namai vakashaya inerera unzi ndingazvigona seiko ndingazvigona ini ndine zvangu ndomukoma vatinawo asi maitangira kumberi pane pandinoda kuti uyu wamatuka uyu wamatuka ye mandituka kaviri ipapo munondidzimba moyo kumurova ye mandirova kaviri ipapo munondidzimba moyo munona nyayika inenge ichibva pakuti zvoni dzimwe dzenguva unowana kuti vanhu vakagarisana kudai so munhu anenge aripo achitambudzika achishupika achishaya kana chekudya shaya kana pekurara shaya kana chekudya obva anzi kwanzi nevanhu haiwe bva papa mani iwe mudhara wako hana kana mari zvikadi panapa unongoramba uchikutika unodasadza kuita sei but inini manje ndinenge ndiri kokoko kure kuya ndiri kushaya kupa kuti ndoita sei ndiri kunzirombe racho ndobva rati aiwa wamarova ye kama ndirova kaviri ini matondirova futi ka mukuitira sii zvinhu zvakadero dai mwari andikomborerawo ndidi ndiwane zvikwanisiro pachirongwa Another Level tina mukoma Gift Amuli. Naizvozvo mukoma Amuli ndoda kuti tivape mukana kavanyasotitsanangurira nhoroondo yavo mune zvemimanzi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. panapa ndeyekudayo so inini ndakatanga kuimba ndiri kumafomu 4 ikoko ndichiti kutomborambidzwa kuti iwo haungaridze gitari ndezvechirombe wati ndikubva ndangoona kuti but inini chero ndikada kudai so ndichapinda basa sei papakandapedza chikoro ndobva vauya vamwe vakanga vachiita maauditions vakanga vachitanzi tobva kusha banimaini chichini kabva ndarova nziyo yangu papapa ndiri kuzigzag band zvikanzi aiwa mukomana wangati mutore ndobva ndaenda inini kokuya kundokuwana kuti nanonzi Emmanuel Nkomo akanga asplita kuzigzag band akuda kuti titange band tiri kushava nesounds kuya ndokupinda kwatakaita band rere richinzi riri kuda kutanga mamembers manyowani vakanga varipo after Joseph Mutero vanga vasati vanyatsa kubatana zvokuti riite band nyowani sekuti band iri recruiter new musicians vachipinda muri muShabani Mine. Ndokubva ndapinda muShabani Mine muya ndapinda paya ndapfekedzwa zihovhorosi rewhite kudai so ndobva ndatendera zvangu ndiri papa zvikanzi chimba imanheru kumabhawa kuimba itinzo kuti munoimba sei ndokuimba kwatakaita vazvazanzi aiwa vatengere instruments manyowani patatanga kuimba tasangana paya indakanga ndichimborova zvangu ndokuzofundira kugrama zvikanzi aiwa kugrama kuno kuti ndainonzi sungura maregerege enyu ana zigzag aiwa no anotonetsa atengeseke bvunzai kana mukoma dembo hakuna andozona manje ndikati ndoita seiko zvino manje ndatanga kubatsira pamasungura paya ndobva paita mufana anonzi Trevor Madamombe akanga achiimba tikaimba inonzi ndiri muranda damba refuruka bva rakurumbira rikaita mbiri kubva ipapapo ndopandakaona kuti zvitori nani nditoimba sungura yacho ndichagodi ndiyo iri kudiwa ka ndikatanga kuimba ndikaimba papa mberi Shabani Mine ndobva yavhara kudaro so ini ndikazoti saka ndoti ndosiya basa rangu here ndikati aiwa zvitori nani ndidzokere kuHarare ndopandakaenda kuHarare kwakwa ndikasvika kuGlenview ndikasangana namukoma Jamba wakati mufana chiko chiri kunetsa ndikati handina kana chekuridza inini handitorina kana even gitari zvaro kana chinyi ameno mukoma vakandibatsira nezvekuridza ndikatanga kuridza paya ndiri kuGlenview kuya ndikaimba chinziyo chamataura ichi chwamatuka ichi ndiri kuGlenview 3 kuya
Wamatuka ndobva yazoenda mberi, takutanga kuenda mberi tichienda vana naBhaiginya tichingoripo paya pamakomva paya, ndobva tazosumuka zvedu zvakanaka tikatanga kubudirira. Vanhu veGrama vakati aka kamukomana kakanika nechipo timboona kuti tingakuitirai chii, unoda imba here, unoda chii? Ndikabva ndatengerwa zvandaitengerwa ipapo panguva iyoyo. Ndokusumuka kwandakaita kusvika pari nhasi ndine nziyo dzakawanda. Ndikabva pana naMamatuka ndinoenda pana naBhaiginya. Tobva ipapo toenda imwe inonzi Bhora Mberi. Masvingo tozosvika iko zvino pandiri nhasi ndine about 7 albums dzandinadzo dzandakaita, asi dzese dzinenge dziri kutambirwa zvakanaka. Pano pandiri panapa pastudio yemukomana anonzi Junior PC, mufana wangu. Takatoita imwe nziyo inonzi kana zviya Junior Masorisori. Takaita imwe nziyo inonzi Masorisori ikatambirwa zvakanaka nevanhu, itoripo izvezvi pamasaisai. Saka tiri kugadzira nziyo tichienda mberi tichingorarama takadero. Ndinotenda chaizvo mukoma Andrew Neshamba maita kuti ndisangane nemhuri yeZimbabwe zuva ranhasi. Saka tingati pamaprojects amaita so far, yamunoti iyi ndo yakanyanya kutambirwa nevanhu ndeipi? Wamatuka. Ehe. Iyo Wamatuka iyi pamakazoti maakuinyora chii changa chapinda pfungwa dzenyu? Nhau idzodzi dzandakutsanangurai paya pekutanga. Pana anga atukwa here? Handimanzwisa mamiriro zvakaita. Asi mairodzi kuti mabatikana. Nemusi yakuti zvazvinoita. Uya angava mwana ari kuchengetwa panzvimbo pasiri pababa namai vake. Anogona kunge munoziva kuti varipo vanhu vanoenda kana kunoshanda kumhiri, vanoenda kana kunoshanda kuJoni, handiti? Asi kuJoni ikoko zvinhu hazvigoni kubatana zvezuva rimwe chete, zvinozobatana nguva yatigare. Asi zvazvinoitika manje kuya kumba kwavo, vanhu vanenge vachiti baba wako irombe. Asi inini urombe hwangu huri papi pakuti inini ndiri kushaka, ndiri kutsvagawo kuti tiraramise mhuri tose. Vanhu vanezenge vakutotuka mwana uya uchimutaura kuti aiyo shamwari mudhara wako hana kana senta ari kutumira chiwatiwati. Vamwe vachitoramba chero even kugara naye vachitokwanza tingazogara naye seiko, inini zvakandikwanira, handikwanisi kuchengeta vamwe, zvakatondiomera, especially sematicha wese. Ticha ukatoona richiti riri kubvuma kugara nemunhu rinokudza kuti bajeti yangu yakakwana, inini ndinotambira mari yangu haitoiti kuti ndigare mwana womumu inenge isingatoite. Handimazviona. Saka nyaya idzi dzinogona kurema zvokuti mumhuri unozowana kuti anotukwa haatukirwi iye, ari kutukirwa iwe uri kutadza kudi kusapota. Vanhu vazhinji tiri kutadza kusapota, chero izvezvi mukatarisa munharaunda muno mumatigere havasi vese varume vari kugona kusapota vana vavo, but vana vavo vari kutotukwa izvezvi. Baba wako havana chunhu irombe zvikadai kuti vanhu vaende kunoongorora kuti baba vacho chavari kusangana nacho chii, hapana. Asi inini mwoyo wangu unenge uchidyiwa kuti naiva kubedu ndoita sei, chero katumira katsaga kakazara nemacolgate nemaomo nemachinyi, they don't appreciate. Ivo chavo vanenge vachitoda kutoti dai wanga uri munhu ane mamillions, how can I have millions inini chingova munhu ari kushandirawo kana murungu, kana ari kuwanawo kamari kashoma yakakandokwanisa kutumira. Tiri ipapo zvakare panhau dzemumhanzi, apart from music mune here rimwe basa rinokwanisai choviri? Ini ndoita mabasa akawanda. I'm a mining consultant, I'm also a real estate consultant, I'm also an electrician as well as a musician. I've got 4 jobs dzandinoita. Saka nguva nenguva ndinogara ndakatobuda ndishanda mabasa iwayo. Alright, todzoka kumusic yedu. Bhende renyu pari zvino rakakura zvakadii? Tinongori 7 chete. 7. Maybe munokwanisa kushayaniso kuti ari pamadrums ndini ndianoita zvakati? Yes, ari pabass guitar ndiGift Amuli, ari parhythm guitar anonzi Sixpence, Gift Sixpence, sub rhythm guitar Phyton Due, then lead guitar Courage Paraziva. Tozoenda pamadrums Besi Masenteke, tozouya vasikana vanotamba ana Fiona nevamwe vake nana Monica vachina vakadero. Saka tongori 7. Right, saka mambotaura vana mukoma Michel Jambo Mashuro.
ndivapi mama-artist amakambobata nawo mubasa renyu? Vakati wandei ndakabata nevaimbi vakati wandei, tinangoti vana mukoma Michel Jambo, vana iye Joseph Mutero ndakazomboita naye imwe nguva, vana Emmanuel Nkomo Zigzag, vana Gilbert Zvamaida uya vakwa Thomas Mafumo, vana Zvamai manje takuya kudai, so vana Wendy President, vana Konangale, vana Junior PC, shinda zvakadero ndo vaimbi vandakashanda navo. Naizvozvo mhuri yeZimbabwe pari zvino regai ndimbokupaika mukoma Gift Amuri vana Junior PC kasong kacho kandibata bata kandibaya moyo imbokaonai. Kuendera mberi kwatiri kuita nacho chirongwa Another Level. Tadzoka kwamuri mukoma Amuri. Imimi vamwe vanoti muri muzukuru saEddy Brown, chokwadi? Ndisingazivi kuti muri kureva kuti kudini. Mutupo wenyu chii? Mutupo wangu vasina mabvi. Unonoita ibuzwa uchidzi chii? Vasina mabvi. Vakauya nengarava zvikadii ndodetembura vadetembira acho ndwa avaunzwa mutupo wacho. Right, tochiuya kumhuri yenyu. Makarora hongu hameno zvamungadombochitaura nezvemhuri yenyu? Ini ndakarora. Ndine mudzimai ane vana 4. Wekutanga mudzimai wandakaroora anonzi Catherine Dube, mwana wekutanga anonzi Tembi Nkosi Amuli, anotevera Beki Nkosi, kozouya anonzi Nomutandazo Amuli, kozouya anonzi Del chikomana chekupedzisira. Ndiri munhu anorarama ndiri mumhuri yakati kure, nemhosva yakuti tine mastepfather stuff like that, asi takadero so tinongorespectana tichingorarama, nemhosva yakuti upenyu hwandakasiyirwa inini pano pasi ndokuti ndiri munhu akangosiyiwawo ndiri munyika yeZimbabwe, asi baba vangu munhu akangosiyawo mwana ari muchechi, saka asina baba. Hama dzangu zhinji dziri kunana mai. Ivo amai vachiyera chii mutupo wavo? Vanera moyo. Moyo. Vaera moyo. Apa zvadzoka zvoye kuna mai handisi kuda hangu kutaura zvakawanda. Panhorondo yenyu yemumhanzi pane here zuva ramunoti iri handife ndakarikanganwa? Chii chakaitika mai amuri kuri? Zuva randisingakangani pari panhorondo yedu yemumhanzi? Ndingati ndiripi zvino rega nditsvake toni. Toti nguva yandakazodanwa rimwe zuva, hameno kuti ndiprofesa ani anzani kuUniversity of Zimbabwe, zvikanzi kwanzi Gift Amuri wakupuwa award yekuti uri legend. Ndikati inini pavanhu vese vakadai semuZimbabwe ndakunzi kwanzi ndaalegend ndambozoita sei? Ndo musi wandakatopfeka sutu ndikanosvika papaya ndikabva ndatopuwawo award yekuti ndiri legend. Igore rino ra2025. Mwari atondionawo zvoshuwa ndakutonzi legend inini. Kukura kutani? Mutori legend. Shuwa nai? Ndikapuwa award. Zvakanaka. Mwari ane simba, hameno twandisarudzawo sei. Ndizvozvo Mwari ane simba sekutaura kwavari kuita mukoma Amuri. Chikamu chatakupinda pari zvino kamhuri yeZimbabwe ndichenyu mafans amukoma Amuri nemafans eDrumas Media vane mibvunzo yavo yavangade kubvunza kuna mukoma Amuri vatinawo nhasi. Kana muchinge muchida kupinda
muchikamu ichochi chemibvunzo munongojoina WhatsApp group yeDrumas Media chamunongoita chete kutumira screenshot inoratidza kuti we are a subscribed member. Naizvozvo mune mane marights ekuita zvamunoda nekuti Drumas Media ndini, Drumas Media ndiwe, Drumas Media ndeyedu. Naizvozvo chikamu chatakupinda ka ndechemibvunzo iri kubva kumafans amukoma Amuri. Yakwana kanguva iya yemibvunzo yamunotumira muri yeZimbabwe. Tine mubvunzo wabva kuna mukoma Mapranga vari kuSouth Africa. Hanzi mukoma Amuri, masongs enyu anonakidza chose, but mave netime musisabudise masongs, asi pane zvakakumisa here? Ndo mubvunzo wokutanga. Wechipiri, hanzi ichokwadi here kuti mave n'anga, mave sangoma? Ndizvo here zvakaita kuti mumire nhau dzemimhanzi? Ndingangoti muchidimbu ndisingatsanangure zvakanyanya. Nyaya yekuti n'anga yakatanga yakatanga mazuva pandakangotora foto ndakangopfekawo hembe dzinenge dzichivanhu. Amino akangokandawo zvikanzi sangoma. Vachisiya isusu n'anga dzacho tiripo. Zvino sangoma inini okay. Dai zvaigona hangu kana kutoisa chibhodhi panze ndokuti sangoma because mari ndoidabatsira pano. Mari ndoidawo but ndikati makona acho handiazivi mani. Dai aziva ndakatoita sangoma panguva iyoyo. Asi mama shambazwa kudhara. Marketing yenge yaitwa kare. Right. Tobva ipapo azondibvunza mubvunzo wekutanga uya wekuti sei wakatimire kuti zizizi. Isi ti vamwe vaimbi vakaafektwa nepiracy zvakanyanya. To kickstart our music business, takuita tega without the sponsorship of Grammy was not easy. We took a long time. Nimosha takata kufunga kuti uchazoda kudai kustudio kuya kunganidza vanhu vesungura na mari. Umwe kumotsikisa chete anenge achitaura mari yake, umwe kuti umhanye kumarketing imari yavo zvese and all that. Saka hazvina kutiitira zviri nyore, takamboti donei tikabva tazosumuka. Pakasarawo vashomanene vakagona kumira sana Macheso, but kana mukatotarisa kusungura kwacho muchaona kuti probably there are very few. Tingangoti ndiMacheso nani, there are very few vakaramba vakamira netsoka dzavo. There are very few. Ndingangoti mudhara Macheso hamenoti mumwe ndiani watingataura naye, asi mugroup rangu ini tipenga vana Paradise Messi, vana Soma, vana Sugar vana nevese takabva tangoti taomerwa kuti tizotanga kutosimuka kutodai so ndiwo uno mukore uno 2024-2025 ndopata kutotanga kutodai so. Rambai makateerera tiri kubvarura music yacho yamunofarira ipapa. Right, pana auya kuinbox kwangu anonzi bless. Hanzi kubva zvamatanga kuimba nderupi rwiyo rwamunoti ndo best song yangu? Bhora mberi. Hanzi kubva matiimbirawo. Okay, bhora mberi yacho. Bhora mberi makata anoshura materu tichasvika zviomesei. Bhora mberi sungirira chete zvichanaka, usarase tariro. Bhora mberi upenyu mutoro hama yangu zvichanaka. Bhora mberi aluta continue. All right. Panapa ndine mubvunzo wabva kuna Mwendazi vari munyika ino yeZimbabwe. Ndofunga ndimwenda mberi kazviti vana Mwendazi havachadi kubuda pachena nemitupo yavo. Asi mudhara Mwendazi here uyo. Tine mudhara kaMwendazi uyo ane musikanzi kwavo. Hanzi Mwendazi wepamajecha. Hanzi Gift Amuri, the Wamatuka hit song, muchiri kuita zvokuimba here? Ndofunga izvapindurwa. Hanzi atichakunzwa mazuva ano muri kuzokanda rimwe damba refu zvarini. Nanzva muri kurarama nei mazuva ano, uye
muchiri kuimba here apindurwa zvakare indotoshamisika munhu anekuudza muchiri kumba ndichipimba nditone kamba nopisana Simon Mutambi izvezvi so kanonzi adeuka yadeuka ukaziva kanokangano ndiye mwamakabata naye futi ndiye mwamakabata naye futi ine ziva rakanaka Andrew Neshamba, sekudzwa kwamaita ndozita rangu. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Ngatsangani mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai izvo zvitakambopfanya chepakati kubopa mabreak tanga takapfanya chepakati takurova accelerator pachirongwa another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Oh